Gore rinouya hakudani vanoti hakudani anonzwa tichirongana munhu nemunhu riri zeveze iri hochekoche iri sunga wani sunga ende vanofana kuziva kuti zvese zvavanotaura ingano chero vakaenda kuparamende vakanoti vanoda kunosandura vosandura votikadzani imwe chakadeni hamusati matanga. Vakawanda vanga vari kuda kuziva kuti vaNelson Chamisa zvavakasiya kutungamirira bato reCitizens Coalition for Change ndepapi pavamire pari zvino kana kuti ndezvipi zvavari kuronga pari zvino. Naizvozvo nezuro pagungano reZim Charity Program, gungano rinoungana vanhu vachipa rubatsiro kune vanoshaya, kune vari kuda kubatsirwa, vaChamisa vakataura mashoko akanangana nekuti mugore ra2026 vane zvizhinji zvavari kuronga, vane zvizhinji zvavachaita, uye vakavimbisa kumisa 2030 apo paine kutaurika kwekuti pari zvino pava nedraft bill iro rakanangana nekusandura mutemo wenyika yeZimbabwe kuitira kupa vaEmmerson Mnangagwa mukana wekutungamirira nyika kusvika mugore ra2030. Izvo zvataurwa navaNelson Chamisa kuti siyai vakadaro, regai vaite zvavari kuita, asi 2026 ndo pavachaziva kuti vari kuita dambe nekuti vari kuparura imwe movement ichazenge ichichallenja bato reZANU-PF, ichazenge ichichallenja 2030. Pasi pemaresolutions akaadoptwa nebato reZANU-PF kumusangano weconference yakaitwa kwaMutare panosanganisira resolution yekurecognize Mutapa Day sezororo pamwe chete neresolution number 1 iyo iri kunzi nebato reZANU-PF vaMnangagwa ngava extend tenya yavo kusvika mugore ra2030. Zvisinei nekuti ivo vaEmmerson Mnangagwa vakazviramba kanokwana katatu kanokwana kana vachiti ivo havana shuviro yekuenderera mberi nekutungamirira nyika, asi mashoko avakataura mumazuva adarika pamusangano wePolitburo pamwe chete neCentral Committee apo vakakurudzira chikamu chiri kuona nezvemutemo mubato reZANU-PF kuti chinofanirwa kuchimbidza kuimplementa maresolutions ayo akatambirwa nebato reZANU-PF kumusangano wakaitirwa kwaMutare. Zvinoreva izvo kuti vari kuti chero neresolution number 1 ngaiimplementwe, kana ikabudirira voenderera mberi nekutungamirira nyika kusvika mugore ra2030. Asi zviri kutaridzavo kuti makata nyaya iri kurongwa iyi nekuda kwekuti vice president vaChiwenga vari kutauravo kuti aiwa bodo, hatisi kuda zvinhu zvakadaro, mutemo wenyika ngauremekedzwe. Painewo mashoko ekuti ivo vaMnangagwa pavakapinda pakutungamirira nyika mugore ra2017 vakaita chibvumirano pamwe chete navice president wavo nemauto eZimbabwe Defence Forces kuti vachazosiyirana matomu ekutungamirira nyika mugore ra2023. vaMnangagwa vakanga vaita pledge yekuti vachasevha kwetemu imwe chete, kana temu yaexpire voenda kumujandigere, asi zvinotaurwa kunzi vakazopesuwedwa nevamwe vavo kuti vakwikwidze zvekare musarudzo dzegore ra2023 apo
pashure pesarudzo idzi pakatangwa nyaya ye2030. Ndo yakatangira kudunhu reMasvingo ikadzika kuMidlands kusvika yasvika muHarare. Vanhu vakaona sekunge idambe, asi zvakazoguma zvava kukonzera matambudziko, pamwe chete nenyaya dzekuunzwa kwana kuda kwaShetagirei vanatungwarara mubato reZANU-PF, uko pari zvino kuri kutaridza kuti kwakonzeresa makakatanwa akasimbarara zvikuru. Tinotenda mburi yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita nasu noyu pano paMbire TV. Regai tikusiyei muchinzwa mashoko akataurwa navaNelson Chamisa nezuro. Ndaida kutaura zvakawanda ndicheni. Mazvizwa ere zvekutaura? Mazwa mafambiro atikuita? Mazvizwa ndizvo? Gore rinouya hakudani vanoti? Hakudani vanonzwa. Tichirongana munhu nemunhu. Riri zeve-zeve. Iri hoche-koche. Iri sunga one sunga. Ende vanofana kuziva kuti zvese zvavanotaura ingano, chero vakaenda kuparamende vakanoti vanoda kunosandura, vosandura voti kandani imwe chakadeni, hamusati matanga. Hurumende vanhu, musatamba nenyika, musatamba nevanhu. So munogona kudanida kuparamende motapita usiku hwese taita amendment. That's joking. We want this country. This country belongs to people of Zimbabwe. A resolution of an organization cannot be a resolution of a nation. Munogona kuzvitarumba kwenyu kuti kana zvazvemusha zvazverai rose tinofana kuirana serai zvokuva kwenyu nekutima kwenyu. Pamota munozvigona here. Teksatata nyika inoyi ikati hatichadi teksatata. Zvichakadaro vaNelson Chamisa vakava nekufadzavo vanhu vakanga vakaungana pagungano iri reZim Charity, apo vakaonekwa vachitamba nemudzimai wavo. Izvo zvakaratidza kubatana uyezve kuti vaChamisa vakazvipira kuona nyika ino ichisunungurwa kubva kubato reZANU-PF.